amai mwana unenge ucharambwa nemurume nekuda makuwa izvo ndiri kuSpain izvozvi asi ndatoti ndimbobuda kwabuda latest DHOKASI ndidhokika uyu Dorcas Vambe Mai Dhuterere tarakire kuberekwa bataimasta Dorcas Vambe wanga uri musitokisika uyu komati kwini uku wakavharigwa hanzi wakabira wakavhara munhu mari 16,000 wanyepa kuti ndinokutengera mota kubva kuBotswana tine castles nehanzvadzi yake ane 36 years mai vakura ane 36 Dhuterere une 24 mai imbavhava ndimi munofurira Dhuterere umbavha kaini nemabrongo nemadrugs anotengeswa naDhuterere ndimi munomufurira mbuya iyi waonwai chindipowo zvako Dhuterere iwe Dhuterere uyako udananeni Dhuterere teishaya kuti unhubu hunowanikwa kupi naDhuterere ezvo imbuya iyi naiwe DHOKASI edwe zvino murume akandinzwa edwe asikana ndiri mutoilet izvozvi Spain hotera ndiri kudeedzera vanhu vachandidzingisa kwandiri hoi DHOKASI uri mbavha kokuzonyepa kuti une gepu namai Mnangagwa ndovanozoita kuti mota dzitorwe kubva Botswana dzisina duty mondipo Dhuterere kana naiwe DHOKY DHOKASI wondipo Dhuterere nekuti hatingarege mbuya dzinenge iwe dzichifurira nekunaka kwakaita Dhuterere kwekwe saka Dhuterere kuona kwaakaita Jesu haana kuona Jesu yanga iri stress kuti mukadzi wovharigwa newo Dhuterere kokuzokusapota kuti wakaona Jesu apa mukadzi akaone stress yekuti gogo muchembisa uri musitokisi kanooneka kamayaka kuti itsotsi nekuda vana vadiki manyenga vana gombiro gwejerina kozvaita sei mandinyadzisa maimini saka munoimbira dzechechi kana muri mbavha imi naiwe iwe DHOKASI DHOKASI imbavha zvinodzimba moyo zvinodzimba moyo zvinodzimba aradoshkebadalo diskadara zvinonyadzisa nesapoti yanga minayo kumachechi kwenyuko umbavha haudi munhu uyu achembera unge iwewe DHOKASI une 36 hanzi amwe atobviswa mumakore 20 ka hanzi watotonyora heraudi kuti ibvisa amwe 56 chaidzo vakuru amai avo vakatomira kuenda kana kunodzika havachateerera zvino zvauri mbavha kudai chinodzokera kana mai mondipo Dhuterere